mumastreets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinaye nyaya ndoda ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri imotauro comment section kuti munofungei nezvenyaya ya prophet the Apostle Talent Chiwenga Apostle TF Chiwenga versus Queen Tadelicious and Tatenda Senzo Karigambe. So listen, if you are new to this channel, kana watanga kusvika panapa nhasi, aiwa tinokugamuchirai mauya welcome. So chekutanga chamunoita subscribe, mahara kusubscribe, wotena on your notification bell, kuitira kuti every time patinounza mavideos ezvizvi nyaya dzichipisa, you will be notified. Nchizvirudi kweza kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Don't be offended nekunzi vazukuru oneni, unongondigamuchirawo sechihanzva chamai vako chidiki muzukuru wangu anditi chekupedzisira chachona chinongoramba chiri sekuru nyange chikava chemumaoko nehanzvadzi yamai ndimai chete ani zviri kufamba here, right? Nyaya ndauya nayo story between Tatenda Senzo Karigambe, Tatenda Karigambe uyo anozivikanwa zvakanyanya nekunzi Queen Tadelicious versus Talent Farai Chiwenga anditi anozivikanwa zvakanyanya nekunzi Apostle Chiwenga, right? Vaviri ava vari kuratidza kuti vakuchinjana mashoko. Akatanga ake ndi Apostle TF Chiwenga uyo akanga achishumira pasemoni yake akabva ati haana kutaura ake zita, but akaratidza kuti vanhu vanotera vanhu matransgender, vanhu vanoita zveungochani, kwanzi nemiwo futi vanhu vanotera vanhu ivavo makangofanana pfungwa dzenyu nevanhu ivavo, muri musame bracket according to Apostle TF Chiwenga. Message yakazosvikawo munzeve dzaTatenda Karigambe uyo anozivikanwa kunzi Queen Tadelicious. Mukomana uyo akadecida kudambura nhengo yake yechinhurume kuti ave munhukadzi anditi so muchinda uyu anonzi Tatenda Karigambe anozorespondawo achiti aiwa, ini ndakachekeresa changu, iwe wakachekeresa mukadzi, ani saka TF Talent naTatenda hanzi tese takafanana, tine zvatakachekeresa mulife yedu kuseka yedu nhamo serugare vazukuru. But zvichireva kuti zvoni rufu rwemudzimai waApostle TF Chiwenga, Queen Tadelicious ari kuaccuse murume wachona wanaiwo Apostle Chiwenga kuti ndo vakarikonzeresa, ndo vakachekeresa. Nekuti vanoti Tatenda Senzo Karigambe anoti iye munhu anorwisana nehurumende whatever zvinozoitika, hanzi unenge watochekeresa, saka wakatochekeresa according to Queen Tadelicious. Ani saka tese takachekeresa, enda aichekeresa sini iwe ukachekeresawo mukadzi. Tine urombo wazukuru nekuti apa hapona pane pakutaurwa nyaya dzine udzamu nekuti pakatofiwa zveshuwa. May your soul continue resting in peace. Amen. Unozoona vazukuru nehondo iyi pakati pa Talent na Tatenda Tadelicious Karigambe. Ngataure necomment section kunofungei. From Uncle Sam, the only Zimbabwean uncle anongoti piringi amusi uncle. Mbate muye naye tizomutonga padare tichiti much love.